of December 2024 muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare ndine nyaya ma-updates ese ari kuitika muZimbabwe. Munozviziva kuti inini ndini uya asiri time waster, handitambise nguva. So kana uchinge watosvika panapa tatosangana kudai, so uchiziva kuti you are one of us anodeedzerawo kuti pasi neZANU-PF. Panga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboikane. Nyaya dziri panapa nhasi ma-updates acho ndichangotry kuti ga since tine zvakati wandei zvekutaura, ende ndinogara ndichikuudzai kuti kune vanenge vachida kukomenda on something kana kuti vanenge vane something chekutaura, namba ndidzodzi dzatinenge takaisa pascreen, you are free to comment. Ende muchanzwa pane rimwe audio of the day zvekare randichakusiyirai panozopera video rineri. Saka zvakakosha kuitira kuti kana mune zvekutaura mogarawo maisa matotora namba idzodzi mogara mangosenda ma-audios ipapo. Nhasi regedzai titangire panapa pari kunzi former Citizen Coalition for Change CCC leader Nelson Chamisa has told the Commission of Inquiry investigating financial management system and audit compliance at the Harare City Council to summon President Emerson Mnangagwa to testify before the inquiry as well, since his name was mentioned in an audio recording presented before the commission. Murikuziva nyaya vanga vakadedzera zvichinzi voice renyu rakanzwikwa richitaurwa naduma uya weku ward 21 kubudiriro pachinzi imimi ndimi makanga makadedzera kuti zvoni council irregularize ma illegal settlement. Saka painzi saka mboya mutauro nyaya iyi inyaya yekuti vanhu vakawanda vakarwadziwa nenyaya yacho kuti haukamu kuti munodedza munhu asina ana chekuita nepolitical party yacho, why musingadedze ana chabangu. Nyaya iyoyo yakanetsa, nyaya iyoyo yakarwadza vanhu zvisingaite, because vanhu vakanga vakatotsamwira nyaya iyoyo kuti kore haufa why muchitaura zvinhu zvakadai so. Saka ndo kwaya zvazosvika iko zvinezvi vakunzi ayo chideidzaiwo vaMnangagwa kuti vave vachi testify ipapo. Ende ndiri ipapo ndiri kuona imwe nyaya futi iri kuitika panapa. I don't know kuti varakashava brand dzavo boy here kana kuti chi. Pane uya anoti kwa Chaivan menu ndo vandinge tichiti vanhu vacho vanenge vachingopengereka on social media ari kuti Chamisa finally gave in what will his supporters say after all these insults. Sengedzo Chabangu, Douglas Ngonzora, Washman Ngube, Job Scala, are you going to say sorry? Are they now champions? These ZANU-PF official projects, where is the strategic ambiguity now? Right, vakagadzira wavo Chamisa. For your own information, there is no such a thing. Apana kana one chine musoro kana kuti chine chekuita ne this ngirigeni kuti titi ndeya advocate Nelson Chamisa aisi, but vakagadzira yavo vakatanga kufambisa zvavanoda ivo, vakatanga kufambisa avo ma-agenda. This post yakabuda yakanzwa so yakanzi unit makes perfect. I'm excited to announce to you, my fellow citizens, that I have had a very fruitful engagement with my fellow compatriots Washman Ngube, Tendai Biti, Douglas Ngonzora, Job Scala, Senator Sengedzo Chabangu and others. We have decided to bury the hatchet and reconcile our differences. We are reforming a formidable and a strong party to be announced soon. Watch the space. Urikuona kuti nyaya iyo yavakabva kutaura ipapo. Uchaibva anga akambobuda akataura this year, takabuda tichiramba tichiti this is nonsense, achiti Bit gave Chamisa conditions if he wants to partner him in a yet to be launched new project. It follows pressure from most influential politicians who labeled him as selfish and overzealous. Bit left CCC after Chamisa sold his constituent to a white man, Rast Magam. Saka urikona ma-posts esa manje mabikiro avakamaita. Tikatarisa last post ya advocate Nelson Chamisa yakanga iri yekukorokotedza. Tisiri kutarisa ya recent ya nhasi pavanga ngonyora kuti Syria. Tikutarisa yanezuro vanganyora vakati congratulations his excellency President Mahama for a such resounding and exemplary victory in the election, saluting the outgoing president his excellency Naku Ado for all the courtesies and paving way for a smooth transition. Thank you Ghana for raising the standard in Africa and showing us all the way proud to be African. Do ya advocate Nelson Chamisa vanga vakanyora. Asaka uyu ari kunyora news tichaibva zvaari kutaura amene kuti ari kuzwana kupi.
but munoziva kuti ini ndosaka ndiripo mushonga wepropaganda kuiexposa vari kutaura zvavanenge vachishuvira vachirota ivo vogadzirira kuti zvizongonzi ndo zvaakataura muri kuona akubatana nevanhu vake vanongada kutora advantage kune vamwe vanhu vaiva kuti vanenge vasinganyatsonzwisisa kuti chii chinenge chiitika but isusu haungamboswera uchitiudza izvozvo ndisu tingatovaudza tiri ipapo. Ndiri kuona parecent post yaadvocate Nelson Chamisa panewo vanhu zvavari kutaurawo panapa varakasha aya mazita ndamaziva uyo ari kuti muchasvika pakuchembera muchingoita vamwe congratulations nhamo ine nharo ndo zvavari kutaura. umwe ari kuti president I beg with you please don't form another political party rovai solo jet then you go around and sing independent MPs. This is the only thing that ZANU-PF will never destroy. An army of independents won't be easy to destroy. Party politics have proven kuti adzite mamwe mashoko ari kubuda kune mumwe munhu. I don't know kuti zvine musoro because kuona munhu agoya kushino kuadvisa mu comment section most of the times vanhu ivavo vanenge vari masuspect because kana iye achibelieve kuti zvaari kukuadvisa zvinoshanda ngazviite iye zvimushandire because ungandiuda kuadvisa munhu a leader. Ndo imwe problem yakaitika paZimbabwe kuna vanhu vakawanda vada kuzobuda vachita zvitari vada kupa uyu maadvise avo kana achishanda pari kutonza pana opposition iri strong izvozvo ngavabudikire vaishandise maadvise iwayo. Une information inodiwa nevanhu vese wobva wati uda kupa munhu information agara atori satisfied agara anotoita zvinhu zvake achilida kuona padaro panenge patoshata because leader anganzi ada kupiwa maadvise kai muri kutomufollowa. It doesn't make sense but anyway ndinongosira kwamuri imimi ndimi munoziva zvamunenge muchida kuzotaura ipapo right. kuMozambique kuri kupisa hama dzadiwa. Frelimo headquarters and police station were burned down in Mokuba, Zambezi province. Zambezia is the second most populated province and one of the poorest in the country, lacks a bit of everything including basic services. Few days ago, protesters took over a truck full of wood ready to leave the province. Protesters justified saying they won't tolerate any more resources like wood serving other countries' interest, while in Zambezia and Mozambique in general, children are sitting on floor under the trees at school. No more poverty, they said. Zvese zvekuti munenge muchibuda muchazonoti truck rakazara newood muri kuda unotengesa mapuranga samwe vanhu vachidzidzira pasi pemuti ko pakagadzirwa kana maclassroom emakebhini pogadzirwawo nemabhenji kuti vana vagare kanditi mimi wood yeshe gare tori ikoko ndo pari kuita problem epo saka kuti vakabva varibata vakati harina kwari kuenda police station nechinchi zvikoko zvakapiswa Mozambique ka Mozambique iri kutosenda message kuZimbabwe ndo zvandiri kutoona vatone zvavari kutotaura nemaZimbabweans pa it's just that maZimbabweans zvinhu zvacho inogona kunonoka kuzotambirika message inogona kuzononoka kusvika but vane kutotaura zvakawanda ipapo havana basa nazvo zvokuti SADC chairman akacongratulate uyu havana basa nazvo and president weikoko anzani president weopposition weikoko uyu ari kunetsa Mondlane ari kubuda panapa nyaya yekutaurwa yekubuda pari kunzi opposition candidate Venancio Mondlane announced today that on 15 January 2025 he will be sworn in as Mozambique's fifth elected president and urged Mozambicans to prepare for that day. On Monday, December 16, he will announce that the Tabo V8 phase of protests will look like essentially an intensification of protests, although he did not call for street protests from December 12 to 16. He still expects Mozambicans to do the following. Pakashata pari kupisa ndo Mozambique yacho iyapa yava amadzadiwa vakutofonerana kuti vanhu chitogadzirirai kuti inini ndakutongonozvigadza inini hanzi zviri kunonoka izvi zvese zvari kutaura ndezvekupenga saka inini ndakutongonozvigadza zvokuti vazodai ninga akadii anenge atomadhirama ndo situation iri kuitika paMozambique amadzadiwa. So tiri ipapo nyaya iya Tino Machakaire na vice wake John Paradza yakupindura nevamwe vanhu futi ZANU-PF kuri kupisa avadzediwa. I'm telling you ZANU-PF kuri kupisa. So Obed Mpofu akutaura ari ku alright iri kubuda iri kadaso even ZANU-PF SG has criticized the recent unilateral reshuffle of the Youth League National Executive Council, citing violations of the constitution, calls for democratic
consultation and procedural integrity intensify. Saka ukona kuti nyaya ipi yakanetsa ndipi kudai so itakatombotaura panapa chinzi John Paradza anozonyora zitsamba rakadai so sei iye asingagona kuverenga chirungu ichi ndechekunyorerwa nomwe munhu pane umwe munhu atori behind that. Vanhu vakangoti imi dzingoriwo nyaya dzamunenge muchingotaura idzi boy here zvamunenge muchitaura, but ukuona kuti iye Paradza akasvika kanochallenge decision ya uyu Machakaira nditi yekuti reshuffle one uyu bva aiwa zvisi pamutemo zvamaita muri kuibata nyaya yacho ati hazvisi pamutemo zvamaita yakupindurwa futi nemumwe akudairira futi. Saka kuona kuti chinotota chicheni inotori dhiri ningira kuti vanhu vacho unenge wakatoteiwa inoza nyaya yekuti nzi leader ukangoshanda ukadigiriki nawo unopedzera unenge uchitokontrolwa. Zvakangonditira fani kuti deputy anoenda achinoreversa zvinhu zvaitwa naleader wake. It's just the same situation. It's like a karma now zvakaitika ku Triple C zvezvo kuti uyu Chabangu anobuda achiti ndakutorikola vanhu. Kurikola vanhu uyo uri chigo ndio president weparty riwe. Do the same zviri kuitika panapa zvandiri kuona izvi. It's like a karma iri kudzoka kwavari. Vamwe vari kubudawo vari kuchema macomrade vari kuti ZANU-PF Youth League must remain focused on bringing our youths together, not dividing them. The drama that is happening serves no purpose of our revolutionary party. ZANU-PF, if there is a disagreement on issues, lock yourselves in a room until find a solution. What we need is solution. All right. Ndo zvava kuzoonesana nemamwe macomrades but Wota Mzembi pana pari kubuda kuti ZANU-PF isinjonjo. When your deputy challenges you in public, know that he has cleared with the ultimate appointing authority. Instead of calling the secretary to order privately, they choose to fight on social media. What kind of discipline is this? And then after this, you want to deny in fighting. We had these challenges during our time when the principal agreed with the last man. Learn from history. Kubva kumashure unogona kumuka mangwana vakatodedzera kuti tokudonedza unotopa buda ipapo ukatopa bva ndo imwe inenge ichiitika. Right. Panapa ndiri kusangana neimwe nyaya panapa. Watchman Ncube ane something jaari kubuda ari kutaurawo panapa. Ari kuti Zimbabwe is worsening malnutrition crisis under the El Nino drought is a stark reminder of the urgent need for proactive leadership. Government must prioritize sustainable farming, food security and support for vulnerable communities to prevent further suffering. Addressing this crisis requires a decisive action and a commitment to protecting our people. Zine zuro chache pandakaona pachitaurwa kuhera kuti chitaura kuti zoni tine chibage chakakwana chinokwanisa kufeed the nation kusvika pa next harvest. Ndakatozviona hangu zvanga zviripo ameni kana mama musina kuzvionawo, but I think ndinenge ndakanonga ndakatotaura nezvazvo nchiti I doubt. And ataura izvozvo ndochanyanya ndiwe panapa vanhu vari kumujamukira. Who are you representing in that donated parliament? What have you done in the last 20 years that has benefited citizens? Your fight with Chabangu is about who is better clown for ED. Do iri kutaurwa nevanhu panapa vakomanaka mwari kuti ana Ncube ingawani imimi ndimi hurumende yacho, murimo muhurumende, so why seek better leaders? Imi muripo muri matahwa evanhu. Pakaipa. Very true proactive leaders, not poor hungry mongers, greedy self-centered mannerless leaders with zero values, sellouts, vatengesi like imimi. Aizve pakashata pakatoipa vanhu vachatanga vari kuita kurume vachifuridzira. You are busy fighting with Chabangu over political party funds. Take that money and donate the constituencies if you are sincerely your highness. Kana chinzi mukurira nyaya yemari, torai mari yacho muidonate kuvanhu. Vana muZimbabwe havasi vanhu kuti vanokusekerera muchiita zvisina basa rese kakomana. Vamwe vacho vakutomutuka aine uyu ndikazomutuka manje ndikazoverenga zvataurwa apa munozanga kuti ndiwonga wachimutuka kozowa mwana wacho vanenge vachitsvaga munhu wese kaiva. Anyway, ndo nyaya dziripo muri yeZimbabwe. Sekutaura kwandinozviita kuti kana iwewe uchinge une audio raunenge uchida kundisendera, namba ndidzo dzendakatoisa pascreen, ubva ungokanda rako
zvaizvezvizvi ndiri kungoti sarai makateerera this audio, mundiudzawo zvamuri kufunga in the comment section pamaupdates ese ari panapa, nyaya dzese dziri panapa, muchiteerera audio rineri randiri kusiyai muchinzwa. Vakati Chamisa hana plan. Druda ndikutaridzei. If Chamisa don't have a plan, why always they are sitting on their parliamentary, or where are they attending their meeting? They are put some threatening words to Chamisa. If Chamisa don't have a plan, them they have a plan. Them they have a plan. I wonder why everyone, if Chamisa, you say something. I remember was writing a cup to say God is in it. There was anger with that cup. And he writing a t-shirt and a jacket to Tangira Ipap. They are fighting with that words. Now, that's why there's always these people. They are getting those $10 every day to follow with Chamisa. If Chamisa don't have a plan, I can say this. They must leave Chamisa. He can do 3-4 rallies. And ZANU-PF can do 3-4 rallies. We can see which one you getting a big momentum for supporting, which is Zimbabwean citizens, between ZANU-PF and Chamisa and Chawangu Triple C. Chawangu in Masvingo, you're getting about 33 people for the Congress of that shit in Masvingo. What he do shit in Masvingo. He say it's his party. Okay, last year, Chamisa was coming from the funeral in Chibi, was just go through to the shop. Some people, they run away. Those vendor people was selling things outside of the shop to smuggling, to get something, to ourselves, to get something for their children. They are leaving their thing there, they are following Chamisa. In ZANU-PF, they was angry about that. Why people they are following Chamisa? They are following Chamisa. Everyone in the family doesn't matter. You're born with 10 children, 6 children in one mother and one father. Other one, you get a blessing than some of the children in the family, because our blessing is not the same. But we are on the one title as a driving job, or as a teaching, or to work in the army. We're getting or policemen, or to work in the farm in Zimbabwe. But the blessing, what I want to speak is this. If somebody, you're getting small money, but his hands already blessed, get blessed with God. No matter you're getting 5 rand, that 5 rand is working more than people they are working, getting millions of money. Similar like ZANU-PF. Chamisa, it's a small boy. Anodiwa na vanhu, munhu akazodzwa uya. Chero asingatomuzivi, Chamisa hafosi munhu kumuda. Vanhu ndo vanotozvifosa kuda Chamisa. Ndokuratidza kuti uri president wenyika. Ukaona uchitaura chunhu, vanhu vanonyarara kuti zi. Uchitaura woti sezvinoitwa Mnangagwa. Achitaura vanhu vanenge achiti Kuratidza zvinotaura zvina sense. Vanhu havachadi vadhakwa.
vadhakwa vanoziva kuti kana wadhakwa hakuna munhu anomwa doro mabhotoro 6-7 rimwe rinenge ravangomwana vamwe ndozviri kuita ZANU-PF. Ivo vakatodhakwa nemari. Mbavha dziya dziri mavari dziya ndozava kungotora vose vaya vanonga vachimwa doro, munhu wakatenga doro rake ukatenga doro rake akatomwa akadhakwa. Ava kungozojoina manje kuti abudise mari vachingotora doro vachimwa. Saka Mnangagwa vamwe varimo maari vakungosapotera ZANU-PF kuba